Zita rekuberekwa ndinoitwa Tatenda Hathlani. Ndichibva kuChiredzi munzvimbo yekumakambe namba 4 anda chikombedzi kana kuti Chilonga. Pazita rekuimba ndinonzi DJ Mnisi. So ndingati panhoroondo yekuimba kwangu ndiri munhu atanga kuimba muna 2021. Ndagoitawo song 1 2021 iyo ichipera, and then ndikazopinda zvakanaka ndikastarta zvakanaka muna 2022. Shungu dzekuti ndiimbe nezvikonzero zvakati wandei asi hazvina hazvo kuwanda. Shungu yanga iri yokuti ndoda kusimudzira mutauro wechiShangani, sezvo uri mutauro wandinokuona sekuti hausi kusimukira kana kuti hakuna vane shungu nekuusimudza. Saka ndangoti aiwa, inini ndoda kuti ndiusimudze sezvo uri mutauro wangu. Ndatanga kubudisa ndaida kuita single track yakanzi Riframanani. Saka vamwe vakati aiwa usabudise iri single because single haina kwainoenda, zvinoda kuti uite iri album. Saka ndo pandazoibatanidza nedzimwe ndikaita Riframanani, ndikazopedza ndaita Riframanani part 2, and then nedzimwe dzimbo dzirimo. Nziyo imwe yakafarirwa nevanhu yaita kuti ndizikanwewo nekukurumidza yainonzi zvizvarwa zveZimbabwe kushona asi kuchiChangana ichinzi zvitsvaliwa zvaZimbabwe. Izvezvi ndichiita zvese zvemusic zvandiri kuita izvi, ndatiregai ndisvedere kudhuze nekuinjini kwacho kuHarare, kwandinokwanisa kuti kana ndikada kuita chandinoita aiwa ndinokurumidza kuwanawo, ndichitarisirawo masponsa nezvimwewo zvakasiyana siyana muHarare munomu. Izvezvi ndiri muno muHarare ndichiimba ndiri munomu. Maalbum andabudisa i2 and nema-singles track andinawo. Album rekutanga rinonzi Riframanani, kushona toti rufu rwamai. So pamatracks anga aripo pana rifu ramanani. Kuzouya vana zvitsvarwa zvaZimbabwe, ahitsakeni, simuya vana valehlengweni, shilesakeni, vujoki nedzimwe ndingangokanganwawo sezvinhu zvisiri too much, zvisati zvabatirira too much pandiri. Album yechi2 ikava inonzi hluvuko, isi develop. Saka ine nziyo dzinokwana kuita 6. Yekutanga ine nziyo 12, yechi2 ine nziyo 6 inonzi iyo hluvuko, vana vasesi, ndavuko, vana vamina, and why uri so. So ndingati ndo matracks ari ipapo. Saka pane matracks aya ndingati kuzouya masingle. Pane single track inonzi mana vana, kushona toti mai vana. Saka yanga ichingotaurawo nezve kuchita kuita tongoti small house, achingokutumira mamessage asingachadi peace, kuti uve nepeace pamba pako, achikutumira mamessage uri pamba apa une mudzimai asina nguva yekukupa mukana. Tozouya pane imwe single track inonzi hello. So hello yanga iri nhau yekuti sezvo inini ndisina kudzidza chirungu chinombonditi potsei, asi nyange vasikana vevarungu ndinovada, hendei kupa kuzotaura. Saka pamwe paunomisa musikana neshona kana kuti nechiChangani vakadzidza aiwazve unoti unomisa une chirungu. Saka ndizvo zvandaedza kuti vanhuwo vakwanise kuziva kuti aiwa nyange vasina kudzidzawo vanodawo zvakanaka. So ndozouya zvekare, pane single track iripo inotaurawo nezve inonzi pamwe ndikankanganwa, inonzi shirilo nina shirilo. Isingle track yakare mbichana asi inenge ichiti ndine chichemo, nina chirilo ndine chichemo. Yanga ichitaura nevanhu vari kuenda kuna South Africa kana kuna Botswana kuna Zambia kunze kwenyika vachisiya mukadzi. Saka mukadzi ndiye anenge achiti ndine chichemo nenyaya yekusiyiwawo nemurume